Murikuti imimi hamusikufara, hamusikugutsikana nechirongwa kana skiri riri kuitwa nehurumende ravakabva kuintrodusa. Muri kunyatsobatikana nei chaizvo? Ndingatanga nekukorekai. Hatisi kubatikana nezviri kuitwa nehurumende, tiri kubatikana nezviri kuitwa neRBZ. Alright, paRBZ pacho muri kubatikana nei? Muri kunetsikana nei? Tingati okay, RBZ haina svondo mbiri yati munhu wese ngatiendei kumabhondi. Then all of a sudden takuona kasikiri kagara kaingoitwa kujecha kana kuti kumarocation kwatobva uku, kunyanya pamandufu kana pamichato, kekuti vanhu vanotorana washoma washoma wachienda kuseri. Wachitorwa wachinzi uyai kuseri, ndo kunenge kune chikafu. Apa ndikutaura ndakatarisa maringe nesecular yakabuda yekuti kwakunzi vamwe vari kubvumidzwa kushandisa maus asi vamwe vari kurambidzwa. Ipapo ndopatikuita maissues. Vamanzwa vari kunzi vakushandisa maus ndevapi, maboka api? Akawanda. Handikunyatsoziya vari kunzi hanzi wepeturu, vanochera kromu, ma-non-government organization vakutorwa vari kuendeswa kuseri. Alright, ndikubate ipapo. Imimi renyu business nderipi, munoita basa rei? Business redu haro harisi, tingati ibhizinesi zvarowo rekutiwo rinototyisawo kuti tikatoritaura rinotovhundutsa. Vanhu vazhinji vanotovhunduka tikataura nezvebhizinesi redu asi nokuda kwenguva mungangotaura here kuti muri musekta ipi, muri mufield ripi, bhizinesi renyu nderei? Ndotaura kuti bhizinesi redu rinovhundutsa, harisi bhizinesi rekuti unongoti pavanhu ongoti isusu toita zvakati. Okay, kana mukuda uyasoziya, isusu tinoita zvezvitunha, tiri mumamochwari. Hamunongozivawo kuti kuswera nechitunha haisi nyaya yekuti munhu angabva aswera nacho zuva rese, asi tikabvumidzwa kushandisa maus zvinoita kuti basa redu rivo izove, neso tinonzwawo kusunungukawo nekuti bhizinesi redu ibhizinesi rinotyisa, asi tikutambira mabhondi. Saka tikushaya kuti avo vari kubvumidzwa kuti watambirisa nemaus, watengeserana nemaus vanhu vakaita sei, because chitunha I think ndo chinhu chinonyanyotyisa kupfuura zvimwe. Saka tatati isusu wemamocharika dai tatenderwawo kuti tipinde pakru irori titorwo tiende kuseri, titangewo kushandisawo maus zviri kuita vamwe, pane kuti vongotorana washoma washoma. Tikuramba skiri iroro. Alright, ndofunga chichemo chenyu chasvika, ndofunga vazvinzwa. Hatiri kuda kutoti tipinde ipapa, tikasiyiwa ipapa toita tosara.